Madokachere mabuja tauya anonhauza nyasi zuva rechigumi mwedzi uno wanyamavhuvhu. Ipapa nyasi yenge iri horodhe kamu yozuva rokurangarira magamba onyika. Zuva ramangwana inenge iri horodhe yokurangarira mauto onyika. Regai tikupei zviri munhau dzanyasi. Ipapa kuno motika zhinji dzaboonewa nevanhu dzindurumundoritaira dzichitenderera munzvimbo dzinogara vanhu vazhinji zvakaita saana Grenville, ana Dziva Rasekwa, ana Kuwadzana. Paribe ari kuziva kuti chii chiri kuitika. Apa dzinenge dziine varume vanosvika vana. Osaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Regai tikuramba takaringa tinenge chikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburikamo. Wamunangarwa wangu aripo achipa mureketo nechekuita noiyo nyaya yokusununguka kwenyika nokupfirwa kwenyika nomagamba. Tikuramba tichitenda vakapfira nyika ino kuti irambe yakasununguka kubva mutongi wachena wana Simithi. Ipapa vanhu vari kundohwadziwa basi kuti zvimwe zvacho zvagoitika zvinohwadza, asi nyaya iri kunetsa izvezvi kuti vanhu vari kusha kuti waribe kusununguka wakapfa wanenge wakapfira paribe. Regai tirambe takazviringa kuti zvinopera sei, asina nahasa humwe bada hwii kureketa kwawakuru kwedu mabuja. Wamunangarwa watoshamisa kuti wangu wari kureketa zvokuti tisu takahwira nyika, tisu takabva tadini, tichibva taita kuti nyika iwane kusununguka, asi ivo vari kutekaira nogurupu rovanhu rakaita kuwanda kudarika wanotozadza kana mabhazi mairi chaiwo wari kundovachengetedza basi. Mushiro wakadari wokupfa idi ona yawe. Regai tirambe hedu takazviringa kuti zvinoperera papi. Chatofadza wamunangarwa nyasi kutoti wapa vanhu wavari kuti magamba wanhu akaita zvinhu zvinodadisa chaizvo makore apfuura menduru. Wapuhwa menduru yosirivha yoZimbabwe inonzi pachirungu Silver Cross of Zimbabwe. Wanoti Peace naRackmore Magaya vane makore 21 iye Rackmore ano makore mapfumbamwe. Wakaponesawo mbuya wavo kuti wasajiwe nongwena yanga yavabata. Tikuramba tichitenda izvozvo. Wafana wagoita ushingi chaihwo. Unotoona utoti apa pakapinda simba rayawe chairo kuti waite basa rakadando. Pokare apuwa mumwe mubairo ndiSirizani Mbutau akaita basa dzvinu rokutakanura vanhu mugore ra2021. Wanga wapisihwa wari mubhazi ranga rari kutsva. Iye akasara aita kukwapuka makumbo nopaipai, asi akaponesa vanhu vasere kubva mumoto wobhazi imo mugwagwa unoenda kwaMutare. Ndokuita tusvinuka uku. Regai tirambe tichindoimba kuti wacharamba wachidando wachibatsira nokupa vamwe vanhu pokare ruremekedzo hwakadari. Zvinotorwadza kuti zvanga zvaita makore anosvika 3 zviribe kuitika. Waribe kupuwa mendurudzo kana kuzikana. Osaya kuti kohoko. Wobatoro CCC wangu wariko iko kumuzinda unoikiwa magamba onyika. Kuhiroseka. Munobva maona kuti wari kuita kunakiwa hawo. Regai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvipera nekupi, zvichiperera papi tinenge tichikunyepai. Kuno kamwe kasangano kanonzi Concerned Citizens of Zimbabwe kari kuti karikuda kugoita zvokuratidzira matunhu akatenderedza nyika. Kagotonyora tsamba kumapurisa kumatunhu yacho iwayo kuti ndikuda kuitazvo, tikuda kuratidzira isu kuti tione kuti zvinhu zvinotekaira sei. Kuno heno kuti mapurisa ayo achabvuma chere, asi kuziva kwedu paribe chinobvumiwa bapa paribe. Tinoramba takandoringa hedu kuti zvinenge zvitekaira sei. Tichakunyepai nekutoti nguva yavari kuda kuita ndiyo nguva kayosadhakia netsai. Unobva watoziva kuti paribe zvachose. Tirambe hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Tikaringa kumatarotsi mhosva, Calvin Muvhei agonzi nyaya cheibenhuke zuva rechitatu chairo kuda rodzi mhosva kuti azive kuti anopuwa chero bhero kana kuti anonyimiwa.
Pokare uyu Delight Mandebvu ari ndiyo mumwe wevanhu veZANU-PF wechidiki ikweyo agopuwa makore 2 okugara mujere, asi anzi ayo anogara pamujere nokuti agoita basa rekukuba vanhu vemapato anopikisa taaringana nesarudzo dzapfuura. Regai tirambe takazviringa izvi zvino nyaya idi tinenge tiri kunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvichiitika. Pokare kwai mumwe mukuru wevanhu vanomirira nyika yeCzech Republic muZimbabwe agoti achaenda koshanyira mbi ache akasungiwa uya murendo akasungiwa kuti muZimbabwe muribe magetsi. Idi unobva waona kuti paita kunyangariwa. Regai tione kuti zvichaperera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvareketeka. Nyaya yohwizi Zambezi kupwa kwauri kuita iri kuita kuhwadza, asi vanhu vazhinji vanogara munyasi mayo vari kuita kufara nokuti kanzvimbo dzokuyambuka nadzo kwachienda kuZambia, vamwe vachiburikawo kubva kuZambia kubenuka kuZimbabwe ino dzaita kuingidzira. Vakuru kuZambia nokuZimbabwe vanoringa zvekutekaidzwa nokupinda kwevanhu munyika dzavodzo vakutochema ipapa kuti zvakutohwadza nokutoti vanhu vari kuramba vachindotekaira vachindoburika vachipinda vachiburika vachipinda vachiburika vachipinda vachiburika, obva watoona kutoti pakanyangariwa. Asi tiri kuramba tichitenda kuti zviri kuitika kudando vanhu vaboyewo chokurarama nacho. Tsaona yakaitika kumasvingo iya, mazita avanhu vakapfa imomo aburitsiwa nemapurisa. Kwai ari kuti Ishmael Mukanganikwi, Hannah Jera Munoda wafa Gwehe, Elijah Moyo, Koke Chishas, Filimoni mapurisa, tawedzerwa manatsa pabozipona Wellington Machingura. Mweya yavo ngairambe yakazorora murugare. Pokare nyasi mapurisa aburitsa tsaona yagoitika kubulawayo iya, vachiburitsa mazita avanhu vakagwarashiwa mutsaonamo. Kwai vanoti Chamunorwa Jejeje ane makore 32, Nokulunga Ncube ane makore 43, Silati Setu Njovu ane makore 60, Mary Jongwe 62, Ezli Mbewe makore 50 na Privilege Simango ane makore 23. Pokare tiri kundoramba chinoti mweya yavo dai yazorora murugare vanhu ava nokuti mugwagwa iyi iri kuita kumedza vanhu idi zvinorwadza. Kambani yondege yekuBotswana kureketa kuno yagoti kubva kutanda kwomwedzi waMbudzi inenge yaingidzira kuenda kwayo kuguta reHarare yakuenda katatu pasvondo, musi wechitatu, musi wechishanu nomusi wesvondo. Tikuramba tichizvirwera manja izvozvi zvino dai zvaenderera mberi zvinoramba zvindohwadza basi kuti yedu kambani iyo yaZimbabwe yakatoita kurara zvayo, kurara nokuti ingadai iri kuenda kwese ikoku kuri kuratidza kuti kune kuine mari tsvino kuno. Regai tirambe takaringa. Tikaringadzo mutambo uyu mubvanayu Rutendo Nyahora anga ari kumaOlimpiki kuku akatotadza kupedza kumhanya kwacho zvaaita kunyangariwa, asi tikundoramba tichiti ndokufundira kwacho kuti zvinoitiwa sei ikweyo nevamwe. Regai tione kuti achazoita seiko mugore ra2028 kana akakona kuenda ikweyo. Tikuramba tichimurwera manja tichiti ngaazame zvakare zvimwe zvinoita kuti zviite zviri nani. Apawo Zifa wagoburitsa mazita awo vanhu vari kuti ndovada kuti vatambire maWarriors mutambo uri kutambiwa mangwana. Tinenge tichizoringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei pachatambiwa mutambo uyu. Apawo webhora iri romeduri noZuro Highlanders Boso yagoita kabodzi nongezi Platinum, Hwange ikagoja Chegutu Pirates nokabodzi, Manika Diamonds ikaita 0, Herentaus yabenza ZANU-PF ikaitawo 0. Takawadziwa fani neizvozvo. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese kureketa kuno. Vanhu vemuSouth Africa vachiri kundobvunza mibvunzo iri baari kupindura kureketa kuno maererano nerimwe
bhesi remasoja rakabatiwa riri kuzikanwa kuti imbani anga ariita kuti rivepo kuMotimole kuLimpopo. Wakomana vanhu vari kusha kutoti wendo huno tingangoita kumukirwa hurumende undoerekana tandonzi matoita vanhu vatosimuka kupandukira hurumende kureketa kuno. Regai tirambe takazviringa. Kutanzania yagoti yasunga vakuru vebato reChadema ruri bato rinopikisa ikweyo kusanganisira mukuru wayo Tundu Lissu. Idiwo zviri bari kuziva kuti chii chiri kumboitika ipapa. Tinoramba takaringa hedu kuti zvii zvinenge zvichiitika tichikunyepai. Tikaringapo kare kudunhu riro rokumabuda zuva kuAfrica riri kuna iyo Ethiopia yagoti iri kuronga ipapa kuti ise mabhirioni 6 okuwaka nhandare yondege. Kwai nhandare iyi inenge iri nhandare tsvinu yakakuritsa kudarika dzimwe dzese. Inenge ine nzvimbo dzokumharira ndege dzinosvika 4, pokare nenzvimbo yekuchengetera ndege dzinosvika 270 chaiwo, 280 planes pachirungu. Wobva watoona kuti wabhuku yedu wari kuita kufunga kusvinu, kufunga kwakatambanuka pfungwa. Tikaenda kuUganda izvezvi wazhinji wari kurwadziwa fani nokuramba wachitsvaka vanhu kuti pane wavangaboyechere. Kwabatiwa kuti kwapfa vanhu vanosvika 20 pakutsvedza kwaitika madhaka ainyanya kuwanditsa nomvura yaita kuita kuturuka chaiko. Unofungidzira kuti peno yawe wandoita kupenutsa chiperu chomvuracho. Mugore uyu kana ukaperuka mhanduwe paribe chisvinu. Kumari kwaizvezvi watonyorera mumiriri wenyika yeSweden kuti ngaaburike munyika medu nokuti agoreketa kuti kwai nyika yeSweden ichareka kuendesa rubatsiro kunyika yeMali nokuti nyika yeMali iri kuramba ichitamba nonyika yeRussia. Mabuja pasvino baba, regai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai. EU wagonyorera Elon Musk kuti ngazi zvekuzoreketa nezvokubvunza kana akuita mureketo wachena Donald Trump nokutoti akaita zvokutamba vanomusunga. Pokare Twitter yache inogona kusungiwa. Pakaita kunyangara apa. Regai tirambe hedu takazviringa nokutoti panenge pachaita kunyangariwa. Tinoramba takaringa tichikunyepai kuti zvinezvi zvinenge zvichiitika. Ukuwo France yakabatana noAmerica noBritain wagoburitsa tsamba wachiti zvinhu zviri kutobhowa zviri kuitiwa noIran vari kuzvidaba. Pokare kuti Iran ngaizive kuti kana kutoita mutsepwede vanokona kuiita kuivhiringidza chaiko. Regai hedu tirambe takazviringa. Kuziva kwedu paribe chavanoita, paribe chakaitika, paribe chichaitika makore mashoma ari kuteera ayaya. Tiri kuzviona izvi paribe kupupurika kwemhepo inenge ichindovhuvhutawo. Takadaro zvedu Mabuja, regai tichigumire pano musi womuvhuro uno. Ndini wenyu Mhanduwe Onawu.